Wonderful morning, you're the very crystal scene, where the saints will never, never wander, and our love will brightly to fonder. Heaven, City eternal, waiting for you and me, hallelujah, glory, glory never ending, shouting, shouting and singing, flowers that are bare now, love that is eternal, waiting in the dome on our where the angels golden harps are playing, hallelujah, all the saints are saying, heaven, City eternal, wonderful by and by, what a morning. There they say nobody will be sighing, no heartaches, nobody will be dying. In that wonderful country, you know where the angels roam. Crosses there will never, never grieve us. Friends we love will never, never leave us. Heaven, City eternal, beautiful home, sweet home, hallelujah, glory, glory never ending, shouting, shouting and singing, flowers that are bare now, love that is eternal, waiting in the dome on our where the angels golden harps are playing, hallelujah, all the saints are saying, heaven, City eternal, wonderful by and by, what a morning. Toda kuchingamidza isangano dzvene raMwari muzita raJesu. Tinofara zvikuru kuti musangano wedu uri kuenderera mberi, uye tine mufaro mukuru wekuti Mwari vari kutiropafadza nenzira dzakasiyana-siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi tichisanganidzwa mukati memhepo kuburikidza nenyasha dzaMwari. Toda kuvimba nekutenda kuti tiri kuropafadzwa neshoko iro Mwari vari kutitumira nevaranda vavo nenzira inofadza kwazvo. Mukati menguva ino tichapindazve parusando senguva dzose uwo Mwari vachataura nesu nenzira imwe chete vachishandisa munhu wenyama. Pastor Chiriga ndiye mutauri wedu parusando huno. Mwari vachataura nesu kuburikidza nemuranda wavo, munamata wangu nemunamato wenyu pamwe chete neni, kuti tese tiropafadzwe neshoko iro Mwari vatitumira mukati menguva dzino. Ngatidzorei hope tinamate pamwe chete kuti Mwari vatiropafadze parusando huno. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kumutendai. Taungana zvino iko zvino tiri mukati medzimba, tiri panzvimbo dzakasiyana-siyana kuteerera ivhangeri renyu. Musatendera kuti vhangeri renyu ripinde ripfuure risina kutishandura isu savanhu. Tinonamatira mweya wenyu mutsvene akafemera pakunyorwa afemere kududzirwa kwaro. Tinzwe kuseri kweinzwi remunhu kuti Mwari vari kutaura nesu. Torarama sezvinoreva shoko renyu, towanira mweya yedu zororo. Chivai nesu kubva zvino nekusingaperi, tinonamata. Amen. Tiri kuchingamidzai zvekare panguva yerusando, tiri pamutambo wamatumba, apo unoteerera shoko raMwari pasina chinokudhistebha, chinokuvhiringa. Toda kutenda nekutaura kwaMwari kwakuri pakati pedu vhiki rese. Takuenda kwamvura yecheka makumbo. Musoro wenyaya unotiwo pagomo reZion. Pagomo reZion ndo nyaya toda kutarisa panguva ino yatiri kupinda mukati meshoko raMwari. Mukati meBhaibheri tinotsanangurigwa nemakomo akawanda, ende pamakomo aya pakaitika zvakawanda, zvimwe zvinomirira zvazvinomirira. Tinodzidza negomo reSinai, apo vana vaIsraeri vakasangana naMwari achipa mutemo wake. Igomo riri mukati meBhaibheri. Rimwe rezita racho rinonzi Horeb, apo muprofita Eria akauya kuzoramwira Mwari basa. Tinodzidza neCarmel, Mount Carmel, igomo muprofita Eria paakaunganidza vanhu kuti vashare, vasarudze Mwari wavanoda kushumira. Angava Mwari wenyika dzino,
kana Mwari wakasika denga nenyika. Tine gomo reMount Ebal. Gomo reEbal ndopaimira mamwe marudzi evana vaIsraeri. Vamwe vakamira paMount Gerizim, vamwe vaimira paMount Ebal. Mount Ebal raive gomo apo varume ava vaimira vachiisa zvituko kune vana vaIsraeri kana vasina kuteerera mirayiro. Mount Gerizim raive gomo ravaimira vachiisa zvikomborero kune vanenge vateerera. Pane rimwe gomozve, gomo reGilboa. Gomo reGilboa ndo pakafira mambo Sauro. Paive panzvimbo yakaoma pasinganayi mvura, paitawo netsumo yainzi munda wangu waoma, segomo reGilboa, dry as the Mount of Gilboa. Ndozvazvakaita gomo reGilboa. Imhando yegomo. Rimwe gomo iMount of Transfiguration, gomo Jesu akakwira ina James, John naPeter achisangana naEriya naMozisi vabva kudenga. Gomo rokuratidzwa kwaKristu mukukudzwa. Makomo nemamwe akawanda pane rino pasi. Asi penguva ino toda kutaura neMount Zion. Sei gomo iri richikosha mukati meBhaibheri. Gomo reZion ipiki pamusoro pegomo reMoriya. Saka tine the Mount Moriah Mountains. Pamusoro pacho poita kaEriya kakakwirira kanonzi Mount Zion. Igomo patoziva pakavakwa Jerusalem maigara maJebhusi. MaJebhusi asati avepo kare panguva yaAbhurahama. Ndo nzvimbo yaigagwa naMerikizedheki mambo weSalemu. Aigara panzvimbo yambava kuti Mount Zion. Gomo reMount Zion ndo pamusoro paro pavakwa Jerusarema. Seri kweJerusarema kuriko kwakafirwa naJesu Kristu. Kurovegwa crucifixion yaJesu yakaitika pamusoro peMount Moriah, right paMount Zion. MaRomans paakauraya Jesu vakamutora somunhu ari kukanganisa rugare rweushe hweRoma, umambo hweRoma. Heuno munhu ane mhosva yekuvhiringa rugare, peace of Rome, yainzi Pax Romana. MaRomans aiti munhu anovhiringa peace yeRome, munhu iyeye anofanira kudhiliwa naye, kushandiwa zvokuti hakuna unomukazve. Saka nzira yavaishandisa kuroverera pamuchinjiko kuti vose vanoona vanoti izvi hazviitwi, hakuna unofanira kuita chinhu chakadai. Chavasina kuziva ndechekuti vaprofita kuti haizi peace yeRome asi ipeace yeThe whole universe, iyo Jesu yaifira paMount Zion iri pamusoro peMount Moriah, seri kweJerusarema. Hativerenge 2 Samuel chapter 5, 2 Samuel chapter 5 verse ya 6. Inzwa Bhaibheri rinotaura. Iye mambo navanhu vake vakaenda Jerusarema kundorwa navaJebhusi vakanga vagere panyika iyo. Ivo vakataura naDhavhidhi, maJebhusi vakati, haungapindi pano, mapofu nezvirema vangakudzinga, nokuti vakafunga kuti Dhavhidhi haangakwiri akapinda paMount Zion. Kunyange zvakadaro, Dhavhidhi wakakunda nhare yeZioni, ndiro guta raDhavhidhi. Verse 8. Dhavhidhi akati nezuva iro, ani nani kwamuri vakomana
unoparadza vaJebhusi ngaakwire kumugero wemvura kuseri, auraye zvirema namapofu vanovengwa nomweya waDhavhidhi. Naizvozvo vanoti mapofu nezvirema havangapindi ipapo. Hazvirevi mapofu vese kwese kwese, asi maJebhusi vakaparira hama dzavo vaiva zvirema namapofu vachida kudadira Dhavhidhi. Vakati kana Dhavhidhi uchida kuuya pano unorobwa nezvirema namapofu, kwaive kudadira Dhavhidhi, zvisingarevi kuti vamwe vese vari koko nevari koko, vana Bhatimiyo navapi, vanga vasingazoponeswi. Saka panonzi nebhaibheri, Dhavhidhi anoti varume, ndoda 1 murume anotora pfumo reIsraeri, otora mureza weIsraeri, opota seri kwegomo, kune rwizi, kune tanel, tunera, onopinda mutanel iyoyo, mvura ichidzika, iye anenge achikwira. Kana akwira, unobudira pamusoro pegomo reZion. Kana waipapo woshanda maJebhusi, kana wamashanda wapedza wosimudza pfumo nemureza, ini neami yose tomacha tichipinda muMount Zion. Now, ndoda kuti uzive kuti David was an army general. Akanga akatrainwa zvekomando, because bhaibheri rinoti iro aive muchinda aigona kugwa neshumba, aigona kugwa nembada, aigona kugwa nedindingwe, aigona kugwa nebere kana zvovinga hwai dzababa vake. Akanga asingadaidzi vari kumusha, waigwa nazvo achidhila nazvo. Saka in terms yehondo, he was a trained general. Akanga ari wetype yekomando, anogwa ari 1. Saka anoti kudzidzisa maJebhusi handidi vanhu vakawanda, ndoda 1 person anopota seri, onokwira nemutanera, mvura ichidzika, iye anofanira kuita hwehove achikwira netanel, obuda pamusoro pegomo, odhila namaJebhusi, apedza osimudza mureza, osimudza pfumo. Isu tomacha tichipinda muMount Zion. Bhaibheri rinoti munhu akaenda ainzi Joabhi. Handidi kutaura zvakawanda nemuchinda anonzi Joabhi, but muchinda uyu zvehondo aizviwisisa, aigona. Saka akaenda Joabhi akaita maitiro aJoabhi. Aita Joabhi anga ari mwana waZeruya, hanzvadzi yaDhavhidhi, ayo muzukuru. Akati ndaakugwira umambo hwasekuru. Apedza Joabhi anosimudza mureza, osimudza pfumo, Dhavhidhi obva amacha achipinda muMount Zion. Bhaibheri rinoti iro paakamacha achipinda muMount Zion, Joabhi akasimudza pfumo nomureza. Kusimudzwa kwepfumo nomureza zvine zvazvaemerera. Dhavhidhi akanga agwa hondo dzose, apedza adhila nana Goriati, vazukuru vemaRefaimi, vakanga vari vazukuru vemaZamzuzimu, varume vakanga vari mitimba nyoka, kutakura mbudzi. Mbudzi yacho ndo yaiteitwa hata yokusenga mombe. Aiti kana akabata pfumo raive bhimu remba, mubhedha airara pa2 meters by 2 meters. Ndo varume vakazvara muchinda ainzi Goriati, akadhiliwa naDhavhidhi. Akanga agwa nenyika dzose dzakapoteredza, asara kutonga in peace. Asanga asara nerudzi gwanu maJebhusi, akanga ari paMount Zion. Now, zvoda kuzikamwa kuti ranga risiri zano raDhavhidhi kuti Mount Zion riite guta raDhavhidhi. Iye aigara Hebhuroni uko, ndokwaaive. Saka aingoti handi tinogwa nemaJebhusi tobva taziva kuti hatisina maenemy. But paakadadigwa nemaJebhusi, akabva achinja nyaya, akati neumambo huchamira paMount Zion. Saka kusimudzwa kwomureza nokusimudzwa kwepfumo zvaireva kuti the final controversy is over.
hondo yekupedzisira yagwiwa, hakusisina zve. Saka kutorwa kweMount Zion mufananidzo waJesu achikunda hondo yake naSatani kwokupedzisira, kuratidza kuti akunda. Iye Jesu anofanira kusimudza mureza wamuchinjiko, anofanira kusimudza munondo wevhangeri, asi izvozvo zvofanira kuitwa ari paMount Zion. Ndosaka Bhaibheri richiti ngatisangane pagomo reMount Zion. VaHebheru chapter 12, inyaya ide chapter 12 verse 22, asi imi makaswedera kugomo reZioni nokuguta raMwari mupenyu, Jerusarema riri kudenga, nokumazana namazana avatumwa vasingaverengwi, nokuungano huru, nokukereke yamatangwe akanyogwa kudenga, nokunaMwari mutongi wavose, nokumweya yavakarurama vakwaniswa, nokuna Jesu murevereri wesungano itsva, nokuropa rakasaswa rinotaura zvakanaka kudarika raAbheri. Kana ukaverenga zvakazarurwa chapter 14 kuti tikowedze mutenda, vhesi 1 inoti iyo, zvino ndakatarira ndikaona gwayana rimire pagomo reZion, praise God. Bhaibheri kuti iro kwekupedzisira, Apostle Paul naMupostle John vese vanoita rukoko, vanoti ivo imi mese makadaidzwa kugomo raMwari, Zion riri kudenga, kuguta rinonzi Jerusarema, guta ravatsvene, kunosangana ungano yavatumwa navatumwa vasingaverengi, kukereke yamatangwe, kune ropa riri nani pane raAbheri. Bhaibheri kuti iro, even pana zvakazarurwa chapter 14 verse 1, even gwayana waipasina kunzi Jesu, waipakanzi gwayana because gwayana ndo rakakunda paMount Zion yepanyika. Gwayana rinomukoka kunomira naro paMount Zion yekudenga. Mari inyaya ndaidai, inyaya yakanaka iyi. Teerera munhu waMwari, ndo zviri kudaidzwa pasi rese. Hazvina basa uri werudzi gupi, hazvina basa wedzinza, hazvina basa wechechi, hazvina basa wei, une pane rukoko runokudaidza pagomo reMount Zion. Pane mutambo, pane kakupembera, pane kakufara katofanira kunoita iwe neni pagomo reMount Zion, apo Jesu achamira semukundi akunda chitema kachifira pamuchinjiko. Anofanira kunomira paMount Zion achisimudza mureza wevhangeri, because ivhangeri rakabva pagomo reGolgota iri paMount Zion, rakadzika rikananga Korinde, rakaenda Efeso, rakaenda vaRoma, rakaenda vaGaratia, Hero, rakaenda vaFiripi, rakaenda Tesaronika, rakaenda pasi rese. Vakomana vakagadza yatingati mizinda, maheadquarters evhangeri in Middle Asia, paAntioch, rikagadzwa muAfrica paAlexander, rikagadzwa kuEurope paRome, kuita make sure ropa raJesu raerera munzizi dzose dzerino pasi. Zita raJesu rataugwa namarudzi ose. That's why even Napoleon Bonaparte anoti iye, this Bible conquers than what Napoleon can conquer. This Bible is a force that is too much for me. Ndinotenderana naye because paMount Zion marudzi ose nendimi dzose navanhu vose pasi pose tofanira kunosangana, vatumwa navanhu, tichiisa uze, tichiisa korona pamusoro wemusoro waJesu. Kwete korona inouraya, asi korona iri crown, korona iri umambo. Tofanira kunozviita paMount Zion. Teerera munhu waMwari, ndinomukoka panyaya iyi, ndinomukoka ini panyaya iyi, ndomudaidza because
great controversy yokugwiwa kwaJesu naSatani, ipapo ndo paichanodeclarewa cease fire, ndo paichanodeclarewa hondo hakusina nomuchinda worugare, the prince of peace ari Jesu Kristu, ndo paichanodeclarewa hondo hakusisina. Ndaiteerera mukati meshoko raMwari ndikati nyaya iyi ndinowirirana nayo, because even Isaiah chapter 2 verse 4 inoti nenguva iyo havazodzidzisani kurwa, asi vachaita mapanga, vachiita mapanga minondo, ave mapanga okuchekerera miti kuti vapedze nguva vachigadzira the new garden and the new paradise. Bhaibheri rinoti iro, therefore the ministry of defense inenge isiriko kushe wakanaka waMesias uri kunogadzwa paMount Zion pane bhiza rakachena. Ipapo kune kusina neingada kutaurira baba vangu na mkoma wangu vari munational army, hazvina basa eZimbabwe kana ipi, sezvazvaive 1980 18 April umambo hwakuchinjana, Union Jack ichidzika weZimbabwe uchikwira mbichana, Union Jack yaidzika chop kutera hunobviswa yeZimbabwe ichikwira, vakomana vakasaluta 21 gun salute. Lord Songs akazviona kuti umambo hwashanduka, zvichaitika paMount Zion kana mireza yose yaDiablos yakudziswa, waJesu uchikwira mbichana, tichimba guyo gwavaimbi yakafanira nyenye yakabayiwa mbiri. Haleluya, vatumwa vachidzokorora, hosana kumwana waDavid. Tenge tiri paMount Zion, ndati ministry of defense kunenge kusisina, ministry of health kunenge kusina. Isaiah chapter 33 verse 18 inoti hakuna uriko unoti ndinogwara, kunenge kusina mapiritsi namapana yadhura. Ipapo tetakurarama upenyu nokusingaperi. Ngatisangane pagomo reMount Zion, asi ndineidi kuti ministry of agriculture inenge iriko, minda tagova muZimbabwe, asi hatichapedzi project iyi. Inofanira kunopera tapa Mount Zion patinogova minda kusina unoshaya, isingaperi uchinoti ukadzvara maocha dzemumengo iwe unogumira paunoda, sezvaita varungu vaiti panetera bhiza, nesu tinenge chiti panetera mapapiro avatsvene, ndo panopera purazi rako pagomo reMount Zion. Ndati ndofunga ministry of natural resources inenge iriko, because Isaiah chapter 11 inoti iyo kamwana kadiki kachatamba neshato, kamwana kadiki kachaisa ruoko mumwene wemvumbi, kachatamba neshumba. Ndineidire kuti itoto tuvacheche uto twakagara pamasofa neparukukwe ndo tunenge turi madirector of national parks. Kana tapinda mushe wakanaka waMesias paMount Zion tichanogadza, ndineidire kutiko ministry of construction inonzi chi housing and national construction inenge iriko, tichavakadzimba tichigara mukati madzo, hativakiri vamwe vachizogara. Ndo zvakaita paushe watichagara. Ndineidire kuti ministry of foreign affairs inenge iriko, tichaenda kune nyika dzisina kutadza, vachinotiona isu vanachirigama Bushmen wobvunza kuti chii chakaitika, toti maronda ezvivi kupfupika, asi Jesu akatiponesa pane pasina mapassport, ropa raJesu rakatenga. Ndati ndinovimba kuti ministry of education inenge iriko, mwana wangu ane 5 months nekuda kwekorona asingadzidziswi, asi ikoko Jesu pachake ndiye the professor and the lecturer and the teacher and the headmaster. Tichidzidza kusvikira zvese zvamo, but for eternity. Ndineidi rekuti kune ministry itsva yatiri kunointrodusa yamusingazivi, ministry yehuman development. Isaiah 66 verse 14 inoti mabhonzo enyu achamera motanga kukurazve. Pagomo reMount Zion ngatisangane newe ipapo, wakaperegwa neumhandara uchahuda. Tinonodya pamuti weupenyu, mashizha acho ukadya anovhunura muviri, wotangazve patsva kutanga kutamba umhandara
nokujaya ngatisangane pagomo reMount Zion. Ndinoona vana mai vachigadzigwa musoro 3 hours vari pamunamato worunyararo, vakaiswa magaba muhair saloon. Hazvinetsi, munoenda pamuto upenyu motanha mashizha acho, motsenga. Kana muchida kuti vhudzi racho rizare, kana muchida kuti rierere, ndozvazvichaita kana tagadza Jesu paMount Zion akunda hondo dzekupedzisira. Ndineidi rekuti whether ndiwe kana ndiani, chidiso changu newe kubva runo ibhaibai chale, kuparadzana nenyika ino nokusingaperi. Ngatizviite kana takusangana paMount Zion naJesu Kristu. Marudzi ose anenge aripo, sekutenda kunokurira kwaive naAdhamu. Anoti kuna Seti, mwanangu Seti, ndakufa, asi urangarire, tina appointment paMount Zion. Seti anoudza Enos anotaurira Kainani anotaurira Mahalalel anoudza Enoch anotaurira Matusera anoudza Lameki. Vakomana, musavaraigwa, tina appointment paMount Zion. Apo tichagadza Jesu, takudhila nechinhu chakatidzinga muGarden of Eden. Lameki anoudza Noah anotaurira Shemhemu naJafet vanotaura Aripaksad naHebha kusvika pana Tera. Ndopakauya izwi richiti Abhurahama, simuka uende kunyika yandichakuratidza. Bhaibheri rinoti iro Abhurahama zvedu akaenda, asi Tera akafira murodhi. Asi Paul akutsanangura anoti iye dema panyika yeKenani, dei yaive iyo nyika yacho, hapaizotaurwa kuti zororo chiri mberi. Saka Abhurahama akagara mumatende aina Isaac naJacob, vaine tariro yekuti paMount Zion pakasacrificewa Isaac achimirira Kristu, tichasangana naJesu down the panorama of ages, kubva Egypt kuenda Canaan, vaya Pi-Hahiroth, parenjeresini, paMara neMeribha, paMount Sinai, vakadarika vakasvika paValley of Shittim, paKibrot Hatava, kusvika vakrosa gwizi vakapinda munyika yeKenani. Asi Joshua anovaudza, mirirai kusvika Jesu auya, tosangana paMount Zion. Ndine munamato newe. The prayer ndekuti iko iwe neni ngatisangane pagomo reMount Zion. Pandakunamata zvise panzvimbo. Mwari ngave newe. Ngadzore usoro tinamate. Baba yekudenga, chidiso neshungu dzekuti tisangane naIshe Jesu pagomo reZion. Hondo yezvivi, kusarurama nadhiabhorosi nemwe yesvina yapera. Tiverengei pane vakadaro. Pamuri kuverenga vose vane shungu idzi, neni ndirangarirei muzita raJesu. Amen.